once again, thank you so much for choosing to hang with me right here on the particular space where we get to call Ghetto Got Talent. My gosh, aunomboziva mbari zo zvimwe zvinhu zvadechisangana nazvo. Ndachema zvangu. Join me now is Musondozi. Mudarabizo rekuti Musondozi makarowana upini? Musondozi. Yeah man. Musondozi ndakaona kuti Mzim Dance mune munhu anonzi madzimai. Right. Saka madzimai anenge achida munhu anonzi Musondozi muturikiri. Okay. Saka ndikati neniwo ndava madzibaba nerimwe nzira but ndakazviti ndozviti Musondozi. Manje ukazoita Musondozi anofanira kutaura zvema-ladies chete zvinobuda here. Mzim Dance inga muna madzibaba wemafaro. Watangire kuna madzimai. Madzimai ka. Ndakaona kuti madzibaba vane Musondozi wavo. Saka ndakati madzimai havana Musondozi. Saka ndikatrega ndite muturikiri muchirungu interpreter. Yes sir. 2025 Musondozi dauti undipe vanhu 5 watoda ngoti watch out for me. Ndine mabhomba andinawo. Tingondipa 5 chete. Mukuda 5. Vari kupa ma-warning shots 5 chete. Ma-warning. Kune vanhu vakawanda. 5. But pa 5 ivavo ka. Ndikuti vana Libongo vatarisire zvakawanda. Vana Gerara iva vana Bobby ngavatarisire. Wakashatirwa. Vana Volcano Eruption ngavatarisire. Wechi4. Wechi4. Tozoti vava vana Pondo wo nana tikatarisa vanani futi. Nana Ulengendi. Yaman. Ibo here yamune muchita kana muchitaura iyi. Inonzi chii? Isitaira ivi. Iyi kai. Yakanzi iri paZamtoti ka. Saka neniwo ndakabva ndapinda muclan reMzamtoti. Alright. Muri imwe ngwere. Inanzosi ngwere ndiri Musondozi. Biga muno sofu. Yaman. Yes, saka kuvanhu vese vamuri kuti watch out muna 2025 mudarive mambo drop aka freestyle kuti va believe waize. Muda freestyle kuti freestyle aiwa. Ese chero ma cape style. Oh. So, andizwe maranzi kunge antam plim sun drive zvangwa ndisi quantum mabebi onditi wagwane chindevele ivo votiwo kanjani nyakutanda wena murudo bebi wakandipina bebi kwandiuri kokopina mina kupenda sana yamana tine takaronga mahora kwete bo kwete bo kwete zvekunyika ghetto muchirepresenta ripi ghetto musika wekumbare ndo kwatinobva kumbare. Your last word to your fans. My last words kumafans angu ndoti tarisire zvakawanda kuna Musondozi 2025 ndokushanda EP rinonzi True Life Story rinenge richiproducwa Stizi Tala naLaga rine macollabs but asati asho kuti macollabs aya ananani but wekutanga Bad Boy Katero aripo saka ma1 ma1 enough respect. This is Ghetto Got Talent. Musondozi. Yeah.